Anakuja kuzofona kuti kaenda kumba. Akafuna turu akafuna watu kudara. Pakati kaenda kumba. Ndikati wafona nokuti wanzi uya kudara ndipo wakufuna kuteya. Kumba kadi nguru wazifuna kuchita. Ngemfonera chidzima foni yake pamashure. Saka ndichatoda kuti ningandi sunungure. Murumwa yandibi but anda kundifikisa. Ndida andibi. Saka ndi sunungure. Kwa mimi amukora uzisunungura meda. Ndikwanisa kuti zisunungure. Zisunungure. Ukaona mukadzi uchigara kubasa kwakaita zvokumazowo kokuti haudi kuenda kumusha kwemurume wacho musha wacho unonongori pere ipapo kubasa kwacho ndiko akandisiya teshanda tese chiwirirana munhu ane nyama dzakaita seidzi hazvife zvakaitika zvamurikutaura handiti makwara ndo nyaya munoona kuchivanhu tichitya kuti mukadzi nemurume ngavagare vese handiti makwara yakatonga muno ukapera komana wayo achinzi aende nemhuri yake vanonora zvimupera ndizvo zvake havasi vaiva vekumazvizvevha saka kudzoka kudare kudzoka chinzi chii sadzokuiswa chatsibizi vangatokutaura yakadzoka ichinzi mabawo vakatakabva munodaro vakati vakataura kudare kuti musi wa 20 ndera mudzina tomutaura nemudzina saka kubva ipapo hatina muketa samusi wa 20 vavakanzwa kwenda havana kudini vana kusuya kusvika kupi kumba kwavanga vati vari kuya ndobva takuzisainakuda zvezvinerani moyo nyaya dzinogadzirisika sei kana vanhu muchiti mukabva mudare wamakondazi nedare imota dzakukomplaya nedare muchibva muno mudare naishamwari wakanzi chii nedare dare rakati enda kupinde mukadzi kumazivo ndikati ndikabasa kuwana mari kubasa kwangu ndikwanisa kunaona na 2020 saka una na 2020 asvika ndakazofonera mudzimai wangu ndikati achamari mwedzi uchipera mukadzi ari uku newe uri uku handichadi kuti muchiramba mugara musango ndoda kuti munhu wese achienda kumba mai vakati uda kuti ndiende kumba mukadzi asara ari kutauni ndikati aiwa mese mukuenda kumba tikwanisa kwakutsvaga kuti tese tikana kumba uroro muchi 3 ndikati aiwa iso nyaya ita kuti munhu angotigara pamba kuti kuti ndichaona mari kuenda kumazoe ndichienda uku munhu wese kachienda kumba ndofuka mwedzi uchipera mukadzi akabvuma mbaenda kumusha ava ndo akaramba ari musango ndako hwanda kudamwa mazoe kuenda kumba achi ndakuda muedzi kudawapoti asi zvakuti nyaya ndi ndakati ndai kumba karamba nda kumba nhasi ndidzosa muda havasi kuda kuenda kumba vane 13 manzi kumba hakuziva kana kuti zvinhu zvikutsvagwa nani kumba hakuna ari kutera vachingori kumazoe varungomhangana vachibva kumazoe nekumba kwavo kweda havasi kuya nhasi vati dai nhasi muzacho vanidanira kuisa ndakataurawo pangu semurume ndikati ndakuda mhuri kumba vakaramba kuenda saka imi chamuri kuda imambo yachinja indaenda kuramba muno mudare akanzi ndipenda kumukadzi musi anakuya kuzofona kuti kaenda kumba akafuna turu akafunirwa kuti wakudara ndopakati kaenda kumba ndikati wafona nokuti wanzi uya kudara ndipo wakufuna kuteya kumba kadi nguru wazvifuna kuchita ngemfonera chidzima foni yake pamashure saka ndichatoda kuti ningandisunungure murume yandibi but handa kundifikisa ndida andibi saka andisunungure kwa mimi amukora uzisunungura meda ndikwanisa kuti zisunungure zisunungure ukaona mukadzi uchigara kubasa kwakaita zvokumazowo kokuti haudi kuenda kumusha kwemurume wacho musha wacho unonongori pere ipapo kubasa kwacho ndiko akandisiya teshanda tese chiwirirana pachipiti manzi mai ava vasengi ndopakaguma kuenda kumba aiwa kwewe patini manzi wakabhinda kwakavari ndakaenda kuna machi ndikarongera vhiki dziripo ndizouya kuno kutopakazoripota tikafanana pasina ndakaenda nditokurirana asi kuti makondichende basa ndakaudzwa kuda kusvika basa ndakazokupa muromo pamusoro idari
Ini ndoda kutaura tichibva kutaurirana kwavo pafoni ndingatadza kuziva, asi ndinonyaya yekubva muno zvamukavimbisa vanhu vaviri ava. Tichibva muno makataura makati aiwa iwe enda kubasa nokuti tikakusisa basa hazviiti ndonochinge makataura makati aiwa iwe enda kubasa asi musukati wakataura musi 20 mambo wakataura wakati 20 toda kuti uendewo 20 ikakwana hana kuuya zvanzi takupa 7 days kunokudai dzekuti pamwe akanganisika asachasvika 7 days dziye dzikakwana asina kuuya tikadzosa futi nyaya yekudai murume aide kukadza kuitiremozatozva zvinoreva muziva pamusoro mambo uko kwacho mukadzi kwati ndiuye ndisandaenda muna macho ndakamboenda pekutanga tichizama kuwirirana tasungaira mapepa titi ndova ndanopinda muwaya mumachaini ndofunga akarora munini wavava ndiye maneja ikoko omva ndimira mupurisa zvikanzi murega munhu achipinda muno moyese munhu akasiya basa tinogona kushupika neupenyu mukarivara pakuona upenyu unotambura munozoita zvokukanuka mune imwe nguva kuti handinokwavo tata bai ava vari kuchembera kuti iwewe uvasunungure handiti iwe kaugona kusunungura munhu kana uchida munhu mukadzi wako uchimuda ivo ndovani kubvunza kuti imi muno hamugone here kuzvisunungura saka vari kuti vanogona ngavazvisunungure pamberi pedare kana munhu achida munhu asakwanisi kufonera munhu komengeta munhu kunobvunza munhu kwemanetsekei neimi kuti mungatonogara kumazove taigara tese magara mese iye ndobva anditiza ndibva ndasara kumazove ndasara kumazove ndoenda kubasa yaenda kubasa saka inini kuti ndibve kumazove ndisina kuteverwawo nditorwe nemurume kuti uya tinde kumba zvinomezi ambuye makapedzisira kuziva murume rini November last year ndokakativa munhu ane nyama dzakaita seimidzi hazvife zvakaitika zvamurikutaura handiti makwava ndo nyaya yamunoona kuchivanhu tichitya kuti mukadzi nemurume ngavagare vese handiti makwava kambani dzenyu dzamunoshandira takanzwa kune imwe iri kuno iri kambani imwe chete nekambani yenyu ndizvo dzakasiyana iyo imwe vamwe chete machina ndo vanongori mamwe chete but ivo havana communication mashandiro asi machina ndemavo varidzi vekambani dzacho havasi vamwe chete machaina asi haasi kambani imwe chete upenyu muridzi wavo wamai ndiriya patasvika izvo tisarape tichikuonai mumatare nesu tiriva kuzoona vanhu mumatare nedzimwe nyaya handiti mati munogona kuzvisunungura chizvisunungurai nokuti murume asiri anotumwa kunzi ndirambe imimi kana musingachamudiwo futi munotenderwa kuramba munhu wacho tinongodiwa itoken of divorce ndoinosunungura vanhu ini murume kana ndinoshanda mubata ndomvura bhurobha kuti uya uye kwandiri izvozvo handikwanisi kuzvida bhozi yahaasi kundida ndo zvatiri kuti imi muri kuchema uyo achitaura zvake achizvinatsa imi muchitaura zvenyu muchizvinatsa ari kuzvinatsa nokuti ari panaanecheri anoitavaingadai muchitumwa achitaura monyarara mukaita kunge muri kugunun'una muchinoshamba muromo tichitaura nemi handiti ini ndinowa mavinga pano ndati imimi makasungwa pajoku reuranda nemunhu haatenderwe nemutemo kuti munhu iyeye arambe akakusungai joki reuranda asi baba venyu kana ivo baba venyu chaivo havatenderwe nemutemo kuti vaite zvinhu zvakadaro imimi zvisunungurei zvarevi mazvo sekuti sura kwakaita ngandisekuti zvandoita kozi hapana kuti ndiri pamurume handiti makwava
Nokuti nditoshe kuudzika ndini. Asi kundiita beta ngozi mangwana akazondona nemunhu anosvika mbara nechikomo kuti handigari naye haana kana chanondipa kana chikafu haazive pandarara. Ipapo ndo patinotyira kana nesu kana imba isipo haipo Ndingamani kuti imba irepo idzi. Maramba. akabvunzei mutupo wavo Moire baba. Ndira mofu. Wofu. mwana wenyamurangano Wofu. Bona ita mgodo wadiri. Changani. Ndimadhiritsisa mgodo. Manje ambu ya mavangu. Maramba. kuwasha mudari right zvapera so mune vana vangani Hatina. hamuna imi mune vangani vei mune 2 ivo vane 2 aiwa pana chakaiwa chii chimwe chamunoti kana makagara panapa moti chakati changu Ndine zvinhu zvangu zvinomba takashanda tese. Zviri kumba kwangu. Takatenga munhu. Tese. iwa matare ekumba iwani kana mabva panapa iro rarimwe dare renyu handiti rezvinhu zvenyu isusu muno mutaona kuti patakauya paya takakukumbirai kuti dai muri vamwe vanhu endai munogara pasi mutaurirane mugarisane zvakanaka handiti hamuna kuteedzera dare kuti dare rati chii nhasi madzoka kuti kudare iroro hatirambe tichiita nyaya imwe chete tinotsvaga kuti chambozonyanya kuti murambe muchikwekweretsana kuti nhasi madzoka makwana madzoka chii handiti tiri kunotarisa tiri kunoona kuti imimi zvichida magarisa musati maonawo murume makapanishwa makasungirwa nzira dzekufamba kwenyu nemunhu iye anotori newakewo mukadzi. Saka kana yakadaro nyaya yacho chiri chokwadi chamuri kutaura nokuti chakashata chega chega chinoteera muridzi wacho rina manyanga ari kutiru handiti makwana tinozozviona paserapo kuti amai vaya ndosaka vaiti vari kundidai kumurume ndo mari zvavo dzari handiti makwana saka sunungukaya kana zvazvedzimwe izvezvezvezvo munoita nemamwe matara akafanana naCivil Court handiti ndokunge varamba kuti mupanane zvinhu zvenyu zvacho izvo mune muchiti zvinhu zvangu zvatakashanda tese ngavadaire vanokwanisa kutipenda kana vasingakwanisi ndigaenda vaudza kuti ngavashandise zvinhu zvacho usina handichadi zvekuramba ndichawedza mari bonza wedza mari yakawana ndichingomapanyisa kana vasingakwanisi voshandisa zvavo free ndivasunungu nditawe life yangu ita mberi ngavadaire nemuromo wavo isusu muno hatina nguva yekutowabvunza izvo nyaya yekusungwa kana kutadziswa kuita zvamuri kuda makasununguka ndoyatapedza nhasi handiti iye zvino manje ndopamunoenda manje makuti shava ndichautora zvinhu zvavo handiti mune midziyo yenyu isingakumbirwe inokozikamwa kuti kana imba yaparara munhu anongotora zvinhu zvani zvinhu zvake then kana zvimwewo izvo zvakakura-kura ndo zvamunozoenda makuenda kumakodzi akafanana naCivil Court kuproperty sharing handiti ndokwamunoenda isusu rekudare rechivanhu rine haishare property yevanhu handiti kunze kwevanhu vaviri vanenge vataurirana apa kuti toda kupanana zvinhu zvedu muno mudare chakati ndo chako iwo daira kuti iyo kuti chako ndechakati mowirirana tokupai mupurisa wedu wekuti chiendai munopanana zvinhu zvenyu mupurisa wedu aripo kwete vachikupai iwo handiti saka uko kune mitemo yavo inodi inoshanda ikoko ndokwamunozoenda kana makonana kana musina kukonana ngokuti tine mombe 13 iwe dzako 6.5
dzangu 6.5 handiti kuchaurana kuti uchiita vanhu kana kuti dzako 2 dzangu 11 mukawirirana izvozvo ndozvomoita handiti makwavo saka right tozoonana nemakuwe